aiwa tida kutendai nekuramba muinesu pano pachirongwa Hard Talk with Uncle Saint. Aiwa patiri kukurukura naApostle Kahari tichitaura pamusoro pe musoro wenyaya yakadingindira not national solutions. Apostle tinokugamuchirai kuchirongwa. Yes, mune nyaya yamuri kutaura yandingati munogona muri wekutanga kunge mune maonero awa. Yes. Muri kunyanyonongedzera kuma-citizens kuti aiwa kuoma kwezvinhu kwazvakaita vanogona vane dambudziko ndivo ma-citizens. Yes. Nekuti muri kuti government akafanira nemudzimai anotomirira kutoti urume hubve kune ma-citizens vamuri kurefer as ma-husbands. Ameno, manga muchitaura nyaya yamanga muchitaura. Munogona kupfurira mberi Apostle. Angu, ndine mubvunzo kuvanhu vedu. All right. Kuti kana tichiti government yakadhakwa. Okay. Hopu yedu yenda mu-ballot box tande tonovhota tibvise utungamiriri huripo tiise vanhu. Mubvunzo ndewokuti vamuri kuda kuisa muri kuvawana kupi? Okay. Na vamuri kuda kuisa zvikoro zvavakadzidza ndo zvakadzidza varipo. Machechi avanopinda ndo vanotosangana mumachechi. Vanopinda machechi mamwe chete. Same environment. Saka mupoto umu hamuone here kuti mupoto umu maita rufu kudarika mupureti yatiri kudyira. Saka nyaya hombe kwairi kutangira ango kwatiri kusiya muZimbabwe kudzokera kuma-citizens tichivadzidzisa nokuvaudza. Munoziva here kuti uhori watinochema nawo kuti uhori munyika uhori inonzi state of mind. Haisi unozoenda hako papositionika but uhori unogara wagara uri mumunhu. Paunoenda papositionika waenda paposition yekuexposwa zvakaita mind yako. Uhori is state of mind. Saka uhori haupedzwe nokuti machinja vanhu. Uhori unopedzwa nokuti pfungwa dzevanhu dzashanduka. Zvamuri kuona vanhu vari state ine vanhu munyika medu haasi mamiriro eekonomi chete, mamiriro akaita pfungwa dzevanhu vagari vemuZimbabwe. Nyika ikanaka, pfungwa dzevanhu dzisina kunaka, vanhu vanoita urombe. Nyika ikaipa, pfungwa dzevanhu dzakaipa, vanhu vanoita marombe. Pane musiyano pakati peurombe nerombe. Nguva yekuti zvinhu hazvina kunaka munoona marombe. Kana nyika ikanaka, pfungwa dzevanhu dzisina kunaka, vanhu vanoita urombe nemari. Hamusati mamboona rombe rakadzidza? Ndizvozvo. Kana nzenze yakadzidza. Yeah. So, tine chinhu chatiri kusiya pese patiri kutsvaga ma-solutions eZimbabwe. Pese patiri kutsvaga eNew Zimbabwe. Tine zvinhu zvatiri kusiya. Kudzokera kuvagari, tichitaura nevagari, tichionisana navagari. Munoziva here kuti Mwari aburitsa Israel muEgypt ari murenje nawo. Makanoverenga bhuku raNumbers chapter number 14 verse 11. Mwari akasvika paakati kuna Moses, Moses, ndaneta nevanhu, ndinosvika nawo kupi? Vane misipa yakaoma kudai, zviri nani ndivaparadze nditange rudzi rutsva. Mwari vakaona a good leader anonzi Moses, but type yevanhu vacho vari kuleadwa naMoses. Zvekusvika Mwari akuramwa project yaakatanga naMoses kuti Moses newe tiri right but type yevanhu ava project ngatiisire pano. Kune vhesi raMwari vanga vaakukundikana project nokuti project yaMwari nevanhu ndeyekuvaburitsa muEgypt kuenda nawo muKenani. But asati asvika nawo muKenani, Mwari anga aramwa akazvina ndiparadze vanhu ava nditange vanhu vatsva. Saka muchaona kuti chero nyika ikaita utungamiriri hutsva, chero zvikanzi mawana vatungamiriri vakanaka sei, vanhu vasati vavandudzwa mupfungwa dzavo. Ndava Israel payakabuda ine pfungwa dzeuranda.
vakatanga nokubuda vasina kuita semina yokudzidzisa vanhu nokuvandudza vanhu. Saka vanhu vakabuda muEgypt muchivaendesa muKenani vane pfungwa dhara muchivapinza munyika itsva, nyika inoparara. Ndo pandataura paye kuti mukatora vanhu vane pfungwa diki mukavaisa musiti vanotena siti kuvarenje, but mukatora vanhu vane pfungwa dzakakura, osaka muchiona kuti Dubai raiva renje desert, but kwakaenda vanhu vakakura vane pfungwa dzakakura kuDubai vakatena renje kuva esiti. So patiri nepatasvika zvinongotaura zvakaita vagari vemuZimbabwe. Hatina environment inodzidzisa vanhu kuti pfungwa dzevanhu dzivandudzwe. Hatina environment, hatina maZimbabweans mazhinji, hatina chatinoziva. Alright. Hatina chatinoziva. But we are expecting inzweka nyika izvo yatiri kutarisira haisi njodzi yokuti tichangoerekana tasangana neZimbabwe itsva. Haisi njodzi. Inotorongerwa, inotoplanirwa. Inini pane imwe nguva angu regai ndikonfese chinhu ichi. Ndaifunga inini ndoziva kuti maZimbabweans mazhinji havangazvifarire. Ndava vagari vedu vanoda vanhu vanotamba nemaemotions avo. Ukaenda pasocial media so uchituka government uchidii unoita vanhu vanokufarira murume uya anotaura chokwadi. Unoziva chinonzi chokwadi nevanhu avo. Rega ndingokuudzai. Zvinhu zvavanotaura mubhedhuru vakawanda ka. Kweita one murume ka anozvitaura papublic either akabata mic kana pasocial media. Saka anotaura chokwadi hachi havanzi. Nyaya dzavanototaura vari mubhedhuru dzikazowana one zvake anodzitaura pasocial media. Onzi anotaura chokwadi ndo zvavanoda. Rega ndikuudzei chokwadi ichi zvandaifunga pane imwe nguva. Ndaifunga inini kuti tine biggest opposition party yaane almost 21 years ichiopposa kuti ipinde papower. Ndaifunga kuti pa 21 years dai vakatanga movement kwete chete kuda kupinda papower but yekudzidzisa macitizens vachiita masemina yokuti makambani anotangwa sei. Nokuti dambudziko riri kutangira kuzvikoro. Kuzvikoro hakusi kudzidziswa future, kuri kudzidziswa history kwatakabva. Vana vedu vari kudzidza history havasi kudzidza future yokuti tiri kuenda kupi. Tine environment, tine zvikoro zvinodzidzisa vana makombiyuta kuoperata kombiyuta kwete kutanga kugadzira kombiyuta. Alright, so muri kuti opposition yaifanira kudii? Yaifana kutanga movement yokudzidzisa yokutraina pfungwa dzevanhu. Ndava mikana haionekwe nemaziso enyama angu, mikana inoonekwa nemaziso epfungwa. Wosaka muchiona kuti nyika yatiri kutiza tichienda kuEurope tichienda kuChina, maChina vari kutobva ikoko vachiuya kuno. Ndava vane zvavari kuona, mikana haionekwe nemaziso enyama, mikana inoonekwa nemaziso epfungwa. Saka vaifana kutanga movement yezvikoro zvinovhura meso endangariro yevanhu. Pa 21 years idzavaita vachiopposa. Vaifana kunge dai vakatanga zvikoro zvekutraina macitizens, not to campaign but kutraina pfungwa dzevanhu nezvikoro zvandiri kutaura izvi. Pa 21 years dai vakatanga nemwana ane 10 years vachimutraina, vachirodza pfungwa nokudzidzisa pfungwa kusvika dzavhurika. Mwana iyeye right now anenge ane 31 years. Zvoreva kuti dai nefollowing yavainayo iri training zvikoro zviri kuitika izvozvizvo, dai tatove nevanhu izvozvizvo ready to start my industry. Dai tatove nevanhu ka vari kuintroduce something new in our nation. All right. So ndiri kuti kudii angu tiri kuda zvikoro zvinochinja environment iri kukurira vana vedu. A new Zimbabwe inosanganisira chechi. Handisati ndambonzweni pano blamwa maproblems atinawo, handisati ndambonzwa chechi ichiblamwa. But pane mubvunzo wangu ndewekuti chechi iri kutoblamawo utungamiriri. Yet chechi inofana kunge ichiparticipate nokuti vatungamiriri vamwe chete ivavo
vari kubva kumachechi kwedu tiri kuvadzidzisei? Kana vari kuzoita uori inyaya yekuti kuchechi hamuna chamaivadzidzisa, chamaingoda masidzi nemataithe, musingavabvunze kuti abva kupi, zvakamira sei. Saka masituation amuri kuona munyika muno, isu sechechi tiri kuparticipata kudhakwa kwenyika ino, uye tinoparticipata zvakare kuuya kwenyika idzva. Vana pavari kukura mumachechi vanofana kunge vachidzidziswa. Vana havafana kungodzidziswa receive your car, receive your money. Yabva kupi? Hamuzoti mari inoshandirwe. Kana muri kungovati receive miracle money, musingavaudze kuti mari inoshandwa, musingashande pfungwa dzavo, muchingovajaidza kureceive. Ingawani Israeli iri murenje yaiwana mana, but vabva murenje, Bible rinototaura chiti mana yakamira vapinda muKenani. Ndava muKenani hamuchaitwa zvemana zvokuti munongomuka muchingononhonga. Mwari waida kuti vanhu vashande nemaoko. Yainzi nyika ine uchi nemukaka, vanhu vaitoshanda voona maresults. But isusu kuchechi hatidzidzise vanhu kushanda, tinodzidzisa vanhu receive. Vokura vane mweya wokureceive zvinhu zvavasina kushanda. Vokura vasina maidea. Vari kumbodzidzei kumachechi pavari kukura. Ndava mutungamiriri wese asati apa utungamiriri akapfuura nokumubereki, akapfuura nokuchikoro, akapfuura nokuchechi. Saka tikaona akumanifesta zvisiri zvaapa utungamiriri, toziva kuti chechi haina chayakaisa muutungamiriri. Okay. Yes. Also church also iripo pakublemewa zvakanyanya to a greater extent. All right. Ndizvozvo chaizvo hangu. So kuti tiende mberi, zoreva here kuti we don't need opposition. Because tikutaura kuti toda a lot of Zimbabweans will say vamwe vanenge vachita angatibvisei government iripo tiise a new government. Zvafanana nekuti tiri kuti ngatibvisei mudzimai aripo kuitira kuti urore umwe. Mauya nenyaya yakanaka. Ndambotaura angu ndikati ngatitorei nyaya iyi semwana anditi ari kufanira kuberekwa, anoda murume nemukadzi. Anditi imimi kana murimi mune dambudziko baba musingabereki, mukaramba mukadzi muchiti haabereke musina kunotestwa, anditi mukatora mumwe mukaroora otadza kubereka moramba, motora mumwe moramba. Pamunoda kuzoroora kechi 4 mukadzi uyu achauya akatodiscover kuti baba ava nedambudziko, handiwo vanobereka. Saka anoziva kuti muri kutsvaga mwana kuvakadzi vese vamuri kuramba. Anokutsvagirai mwana wekusaidi. Okay. Ndava imimi hamusi kutsvaga dambudziko renyu, hamusi kuona dambudziko, muri kungoti wamaroora moramba. Saka imi munoziva here kuti tine nguva yataiti mumwe mudhara wokuzoshayawo. Kamudhara aka kakangobva chete. Taingonatso kuzvinzwa kuti upenyu hwedu hwakabatwa nekamudhara. Zvinhu zvedu kusafamba soka. Neakagara mubiriji asina kana planika, aingozvinzwa kuti kamudhara kandokari kutarisira upenyu hwangu kuti ufambe. Kamudhara ikako kakazobva kakaenda kunashe. Kushungu havasi pakati pedu. But takaramba tichipinda, takaramba tiri mumaprograms chero vabva. But tine nguva yatainzwa kuti tichitonamata. Munoziva here kumachechi maitomboitwa munamato kuti Mwari torai. Ndava taifunga kuti kana akatorwa mudhara wako tapinda muNew Zimbabwe. All right. But haasisipo, hatisati taane New Zimbabwe. Ende izvozvizvi tine hope futi yekuti kana varipo ivavo vakatorwa naMwari tapinda muNew Zimbabwe. Tiri kuzvinyepera semaZimbabwe. Okay. Ango mukatora mota yenyu mukaenda nayo kuna makanika, mukamuudza kuti dambudziko remota yangu iri pakati, makanika anokutengesa zvinhu zvamataura, wozvichinja, mota yoramba iri musame condition. Ndo pamuchaona kuti hamusi makanika. Alright. Saka kana maenda kuna makanika, muudzei kuti mota yangu ine dambudziko, kana even kuna doctor muudzei ndiri kurwara, akuudzei kuti zvoni chirwere chakati, imimi ngotaurai masymptoms amuri kunzwa. Handiti mosira makanika aite basa rake.
patiri kunamata kuna Mwari semaZimbabweans tiri kuudza Mwari zvekuita. Yeti Mwari ndiye anofanira kutiudza zvekuita kuti tive neNew Zimbabwe. Chatiri kuda, it's a change, it's a new Zimbabwe. So we need to pray kuti Mwari vhurai meso yedu tione kuti nyika idzva iri papi, inouya sei. Kwete kuna Mwari kuti Mwari mukabvisa uyo na uyo ndokuti zvinake. Makabvisirwa mukaba zvina kunaka. Muchabvisirwa futi vamuri kuti mukatibvisira mobvisirwa zvorega kunaka. Ndopa muchazoti Mwari mune makuda teta kunamata kunamata kuti kuda kwenyu. Kuda kwenyu Mwari ngakuitwe. Kuda kwenyu ngakuitwe. You know kuti mambo mandibvunza mubvunzo wandisina kuningirira. Wandisina kupinda wandaita kunge wandatadza kuti saka toregere kuva nema-opposition party. Zvakanaka kuva navo. And inini I'm not a politician, ndikutara as a church. Saka zvakanaka kuti vaita se kuva navo. But ndoda kuti muzive kuti leader kana munhu ane mweya leader anotanga kuita basa. Title or position yokuuya. Ina ndira kutanga nokunzi apostle. Ndakatanga kuita basa reuapostora. Title nobva yaita se title yotevera kazhinji. Murundi nzwisa. Saka ukaona munhu achiti ndiisei paposition kuti ndiite basa. Ko wadiwa tanga waita basa kuti tikuise paposition. Kuona kwangu. Kuona kwangu. Kuti kana uri leader ingoita zvinhu zvokuti kana wangoita kune murume anonzi Jeff ari mushoko raMwari. Wakarwa hondo ari mune imwe nyika yakazvidzika inonzi Togo. Kusvika Israel yakamurejecta yanomutsvaga kuti nokuda kwenhingirinika kwezvatanzwa mukurumbira uya uite mutungamiriri. Haana kuenda kuIsrael kuti ndiite mutungamiriri kuti ndirwe hondo. Akarwa hondo Israel ndobva yamuita mutungamiriri. Saka ndoda kuti muzive kuti kazhinji kana vanhu vachitsvaga basa vanokuudzai ma-interest, vanotaura zvema-interest enyu. Kana vapa basa voita zvema-interest avo. Angatimboibata takadaro. Aiwa, panapa tine nyaya hombe yatiri kukurukura tiina Apostle Kahari vari kutionesa kuti aiwa ane dambudziko dzimwe dzenguva isusu vazhinji tainongedzera tichiti hurumende ndo ine dambudziko. But Apostle ari kuuya andakuramba kuti hurumende nedambudziko. Ndiri kuti ma-citizens nokuti hurumende yakabva kuvagari kuma-citizens. Ma-citizens saka chine dambudziko ma-citizens ndopatiri kuda kubata. Ndopatiri kuda. Ndinzwe hakuna hurumende inohaiwa kuti uya mutitongere. Hanzamu hakuna hurumende inohaiwa. Aiwa, tinonwira mvura motibata pane chikamu chinotevera.